inde mudari kampeni makurukota nyaya yangu yakamira yakadai zvaitangira pekutanga kusvika ndizosvika pano. Nyaya yangu ndemune mudzimai wangu takatanga kunetsana. Mudzimai wangu akaenda kucharamba kusekondari akuita play, aenda ikoko 2023 aenda ikoko mumba makanga musina bonde. Tasvika pakunetsana dzima randakazoudza hanzvadzi yangu kuti atete ndibatsireyo mukubvunzai muroora wenyu kuti wai asasadi bonde neni. Achibva abvunzwa nehanzvadzi yangu ndikanzi handisina apetaiti nehanzvadzi yenyu. Zvadaro ndobva tagara pandafona kuna mbuya wadzimai wangu ari mukadzi wasekuru vari muno. Mbuya mhenu zvawakazofonera muzukuru wavo, mbuya uyai kuno titaure nyaya yakadai kune nyaya yangu indoneta nezina yangu handichawani bonde mumba muno. Mbuya mhenu zvawakazofanira ndakabonzwa mudzimai wangu akunditi watofona hako ikoko hauyi wanoziva kuti unonetsa chakabva chava chimoto paya. Ndobva ndangotiwa akaini ndikutonetsa nai ndobva ndanyarara zvangu. Patagara mbuya ndobamira zvakaita svikira mbuya havana kuda kuuya kusvikira ndakazonyeta nyatsorwadziwa. Ndobva ndanyazoti akaini ndinogareni mukati ndobva ndantina achabude ndobva ndaburitsa dhora ndobva ndamupa achibva ariramba ndadzosera bhaibheri rangu mumba ndaenda kubasa. Ndadzoka kubasa mangwana ari ndopakabva aenda kumba kwana sekuru. Akaenda kumba kwavo vandouya nasekuru munin'ina mnavo ikanzi ndauya kuti tizonzwa nyaya yenyu. Wakabva wasvikira kwasabhuku uchibva sabhuku wandifona kuti unawainzi wako ari kuuya ndikati zvakanaka. Wabva wauya sekuru kumba kuya sekuru zvawauya kumba andauya kuzonzwa nyaya yako andapanda nyaya yangu sekuru ende panapa ini ndakuisirwa mvura yekugeza newana panapa ndakubikirwa newana kana kunge ari kugadheni chaiko ndiro rungotsvuka uri mumugadheni haana chaachaita basa rake nderefoni chete anenge ari pafoni. Tikabika vana vakabika anosara achitandara ini ndaenda kubhedhi kuzopinda kana mateni anenge ari pafoni yake akapinda mumba anenge ari pafoni yake anenge ari bizi nayo. Iyo pandatinzwe tikanza muzukuru wenyaya negirlfriend nekuti padzakadaro iva ndashaya bonde ndakabva ndatsvaga munhu wekufambidzana naye. Ndikati inini munhu handisi kuzoita zvekufambidzana nekuti munhu agare kumba kwavo. Ndikati ndiri kutotora mukadzi wouya kupi ouya kumba nekuti ini handichawani chinyi bonde. Anzi iye akangopanda akati afane girlfriend rawo ndobva aguma ipapo. Sekuru wakati wanga wagara watoramba mwana wedu kare saka iwewe inda kuti upe mwana wedu gupo zvawanga waita futi zvawanga wamuita ari papi aripo ndichiona. Ndobva ndangotora dhora rabva namupa ndobva waita hauna kupedza kuroora. Ndikati sekuru ndikudzidza hana kupedza kuroora saka tikunoziya pano. Ndobva wamusiya handitozomutora wapedza kuroora tikati wane chauinacho. Ndobva ndasara ini bva ndatukwa nana mai vangu nana sekuru wangu nehanzvadzi dzangu nevamwe vanin'ina vangu bva vandituka vakati hazviite zvakadaro dzokera kumukadzi iyeye. Ndobva ndadzosera mukadzi mudiki uya vandamudzosera kumba kwavo. Ndobva ndateera mukadzi wangu ndanteera mukadzi iyeye ndobva ndateera pana sekuru ndaitanga kumufonera mai mwana sorako zvakaitika zvakadini zvakaitika zvikati aiwa taura nana sekuru wakapa chinyi vakati pagrupu rana sekuru varipo saka ndakatorisiya kunana sekuru. Ndadaro wakamusiya ipa wakamufonera kuti uya kuharare akaenda bva ndarwadziwa mukadzi abva anzouya kuharare ine kuda mukadzi wangu vana mai vari kundituka neuku mukadzi uya abva atorwa pamba paya haasisipo. Ndobva ndachiti alright zvakanaka pane vana apa ndobva ndati zvakanaka. Ndobva ndateera mukadzi wangu ari kumakorokoza ndokwaakatorwa achienda. Ndobva ndateera mukadzi vana sekuru vakanditi no wanga warapa mukadzi wako tikuda mombe ndini komo nemuzukuru wangu yarapa. Ndadzokera kumba ndanotina mombe vandaenda naye kumba ndobva ndanovapa vana sekuru. Ndikati ane zvaana mai vakambounza zvimwe asi ndakamboona kuti mai wemwana wambowapawo chimwe chinhu. Vandasvika vandasunga mbudzi dzangu 3 vandauya nadzo ndobva ndavapa mbudzi dzemasungiro. Ndobva ndadaro tikati muri kuenda nemukadzi wako kupi kumba. Taenda nemukadzi wangu kumba tauya kumba takagara 4 days muna December 28 takagara 4 days. Enda chaitika bonde raiitwa zvekubvunzwa kunzi mati kudini nyaya kudzokera kubasa nekuti ndakaramba kuti ina uchaendi kubasa nekuti pakuenda kubasa ndopakawa nedambudziko guru ipapo. Ndikati muri kuti kudini takaita bonde 4 days but ranga riri rematurundu ndekubvunza kuti tikopedza wairipirwa kuti ubvunzwe kana kuti uzobvuma kuti ndinoda kudzokera kubasa. Ndokubva ndati ina hausi kudzokera kupi kubasa hauchadzokeri pa nekuti after long ndakamuramba sekuru wacho vakandipindura kuti inini wakamupa passport yekuita zvaanoda
Saka enda kana watu wanaizozvo. Ndio ndabvisa mombe yangu ndanzi ndadzora mukadzi wangu pamba. Ndamudzora pamba. Takaita bonde 4 days. 4 days akari matunu. After 4 days asati azo ndaramba kudaro. Akazoita kuti mai vari kundifonera kuti dzoka kubasa. Ndikati mai hawakufoneri kuti dzoka kubasa. Iwe uri mukadzi wangu ini ndindotaura zvandodini zvandoda ndindoziva kunaka kwekuenda kubasa nemushando wekuenda kubasa. Saka usi kuzoenda kubasa mashandiro andandichiita inini ndiyo andichangoramba ndichiita. Asina kuziva mai vari kundifonera ikawa mai vari kundifonera kusvikira akabuda kuti ndakuenda. Ndobva ndakiti ndakuenda ina ndakudayira ndakagona kuzobvunza adaro ndakagona kubvunza nditi kuti muchiri kuda zvepanapa here kana kuti kwete. Ndanda kundotora zvinhu zvangu ndodzoka. Asati aenda kudaro ndikanzi imimi kana ndira ndigare neni panapa munondipa $20 pazuva kana matadza mundipa pawiki. Ndobva abuda paenda. Ndobva ndafonera wana sekuru. Kana sekuru mandabva kufunda uko kundoita zvatakaita mukandiitira zvinhu zvandakaita. Mukadzi wangu akuti mai wandifonera kuti dzoka kubasa sei. Pana nyaya yakataurika takaonesa kuti kufona achiri ikoko ndikati aiwa. Andifona achiri ikoko ndatofona nekuti akwamuri nekuti ati mai wanditi dzoka kubasa. Saka imi ndimi mwana mai wacho. Until now kusvika izvozvi hapana. Akazouya musi unowu kubva muna January maaenda. Akauya musi unowu achibva auya paenda kuna mai sekuru Mavhesha. Achidzoka kuna mai sekuru Mavhesha. Akauya ndikati kobonedza ndiri kunguwa. Ndio vakagara 2 days waenda kuna mungu wadzoka. Ndikanzi kana mauda kuita bonde zvinhu zvinoitira pachijira. Ndio zviripo. Ndio vanangodini. Ndio vanamunyara. Ndikati magarira tikuita panapa yaka. Andiona akakodzera. Kana dai makambondibudira ni pai pachena kuti amuchadini amuchandide. Makati azvite zvawaita izvi waitira vana vani vana vako ndaisarwadziwa. Kati zvamuri kuita izvika ukaona chinokuwana hama dzako dziri kuti uri mukadzi wangu. Asi ndiri kuti usaende kubasa. Ndio vasadaro ndatenda takati kurobva wangotenda saka nyaya yangoramba yakangodaro kusvikira inini akuti ndikataka ndakuchienda hangu kwa mambo dzanda endai kwa mambo kana kwa mambo iwa kana chatinotya amaenda kwa mambo iko muchibva kwa mambo chakuendeza yokoti. Saka ndio mamiri akaita chinyi nyaya yangu. Saka ari kuti mukadzi ariko kumakorokoza iko mazuva iko kumazuva Saka imi hatoripo pano vari kundisekuru. Saka imi uri kuti chii? Iwe uri kuti chii? Iye wacho ari kuti chii? Aiwa, kuti iye uyu ari kuti chii? Bweza angotaura zvakaitika ka. Kuti iye ari kuti chii? Ini ndiri kuti ndikuda mukadzi wangu. Ini mukadzi wangu ina aende kubasa. Ndio zvandakaudza vana sekuru. Ndikati sekuru ini mukadzi wangu achatende kuti aende kubasa. Saka ndavaudza kudaro pakati pandozotaura makabvisa zvinhu hapana kunge takataura ndikati izvozvo ini ndakatobvisa zvinhu mukanditi uri kuenda nemukadzi wako. Saka zvekuzoti auye kubasa hanzvadzi yenyu ndiri kuti auye kubasa. Saka imimi ndimi hanzvadzi yenyu nemakafanana. Ini ndiri kuda mukadzi wangu kumba. Mukadzi wangu haandi kubasa. Ndizvandiri kuda mukadzi wangu. Togara semagariro dzatakaita pakutanga. Tichibva ikoko vamwe mbuya vakati endai munonetana futi one kudya. Vamwe ndio vakati endai mogara magariro enyu api anga akaita sepakutanga. Nai maritirana zvese maitirana zvese zvadini zvapera nemugara. Kati vamwana mbuya tu vakanditi endai munonetana futi one kuti kudya. Takangosvamba kuita 4 days kati pakatanga futi hondo iyoyo. Achibva atosimuka padini achibva aenda. Ndio pakundoda ma20 pazuva kana kuti machi. Kana kana mori papawini. Indruda umbobvunza hangu kuti asi iye zvinezvi semaonere ako iwewe mukadzi uyu akadzoka muchagarisana ari kuda mukadzi wake mukadzi wake ari kumuda ari kumuda tati zvanaka izvi uyu angoturika katinati kuti achinjane naye masoko sekuru wacho sekuru wemudzimai wazvinzwa muri munoka sekuru kuitira kuti manzwawo zvaari kuzvichemawo zvaainazvo saka hatigoni kuitonga nekuti iye wacho zvinodawo iye achidayira ari apa iwo wacho achitaurawo ari apa tangoti itaurwe iparurwei muchizvita kuti ndizvo here kana kuti tikuti imimi ndizvo here handimi mune nyaya nyaya iri pawanhu iri nemba yavo pamwe mungadai atoti achitaura mutoti wazikuruko chiichadaro zvino uchida kuitera kuti aya ndinoda kuti inini pakaitika chinoitika vamwe vakanditi anenge ari mukadzi wako asi iwo ndio vakanditorera futi mukadzi wacho nyaya iri kuramba ichingoreba vachingodai padhikiri yake
musi wa 8 Mei mouya sekuti ataura kamutanzwa vakoma wenyu wakuru wazoti imi muuye wati atopinda ndinozwa kuti dete kuti kune dare chiita yauye musi wa 8 wacho iwoyo nemi wacho muripo tinzwe tese dare harisiri kuparadzanisa bai hatidi kumanikidza zvaanenge aisagoni ari Ine 4. vari kupi 3 years ndinavo. Wanita diki ndio kaina.